Previously on Tango Nazo. Panas ngazi vempiri yako yekusetsa munda menye. Makaita gore kuwanda nekuda kwemanyowa akwe wewe. Prova chine nguo zvinoreve izvo. Iwa uziyo kuti murombo kana asina mari. Hakwanise kurova chine nguo nekuti anozoshaya anomupa nguo. Asi kana murombo manje azoita nguo. Anokwanisa kurova chine nguo. Ndozvinonzi murombo harove chine nguo. Ah, shamwari. Apo wakutofindura inini. Chimboende, ndopfuura nekumba kwako mai manje. Nai baba yo. Saizi andopeka hwikwani yo. Ndasiya basika. Young man, we see what you do. Then I see him too, that is. You can't get a young man. Are you a man of his word? Walk to Panduka Masikens, Baba. Kutambangum zizis. Neither one a reaction ring. Regain the change in Duperigizzi. Panachaka Pampononga, which Bobliak and Saruga, in Motor and Namashokuma Vidimatat. Saru, this time, Asata Bagumarichokwaki. Asimka mirrors my hours 2-3, and in Gawi. Bamniniga, Mbamniniga, Manyanga, Pamunundu Pamsasa. Mabate chimarigi, ini dangona saruga, nutora nani. Mudzidzisi. Sino mgeta ukasha wenyu, unozogona ugarana nzadzi yangu zakanaka hivi. Bamniniga, msaitu ngeshiri afutari kena nditika, seka unikenyi kama daku ita. Maudaku ya kita uyo jine kutinda kubadre school fees yangu wali. Muza manyisa ndangari hiru mzidzisi, mwanano uwe. Makuchonga wadaufa nasi kudai. Ayayaya, nuzo mneta kana zaza patra na imba mni chasanga na bambira hapa. Yarangwa yajikiwa mudzidzisi. And ndine zvinhu zvakawanda zvandoda kuti mundidzidzise. Especially history. Ndiri kumashure nesyllabus. You better do that, young man. Ngazvitodaro. Because ukaita zvekutamba ka ndokudzidza zvekunyepa. Nguva inaise kupanana matrets. Imani badhara chikoro, imamusati mani mukadzi. Chimirai ndiite zvidavado zvangu. Game repair munhu isati achifara. Justice. Chete mutambo inai mutembanana. Ndingazvizoona kuinjari temupanana. Kana zvanetsaka, tosutana kumapeni. Muchizo mwisa here mudzidzisi kumapena kwacho. Ii ndo festi imba yenyu here kana kuti makambowana futi. Yombane, zvakuvhunza here zvisiri nei newe mupanana. Iwewe ka, ngatimwechezva tikamudzai. Kana ndo parika hanzadzi yangu garo wabuda pachena. Kozva hanzadzi yangu inodiwa nevakawanda. Vamwe varume vari better than you. Justice. Musuwe ndo munhu wezvinini paiwe. Nhasi uno ndowakutaura so. Chii justice? Mudzidzisi ka, kana muchiri kurangarira imimi. Andiramuso andakauya kwamuri nichikumbira rubatsiro. Kana muchiri kunyatsorangarira. Sirivia, Sirivia mucheche. Hapano ndipo pawaita kunonzi kudzika midzi. Uchiti ndipo pandichaendepi. Ndakutochemberera pano. Hamene imimi musingade kurorwa. Upenyu haufanane. Imimi zvamakatoita makagona. Imimi ndzi makatanga. Tichateverawo. Kuverengera kushanduku. Muchingomhanyidzana na Francis. Makore zana dhapa asina chabuda.
dzino manyire zvangu sezvinonzi kuroorwa kwacho kunopiwa sadzi. Imimi muri kudzigone here imba dzacho? Zvemba here? Ndozvisingatombonetsa. Iwe unofanira kuridza situation yako. Wotamba iripo. Saka situation yepanapa makaita sekuti iende under control. Cause vamalinjani vaisabva kumabhawa. Ndipo pandiri kuti unotarisa situation waona kuti tiri kuda kuitwei. Mazuva ayo ndandakatindika. Iko zvino ndama mwoyo chai. Saka muri kuvaita sei zvamazuvano? Cause mazuvano ka ndiri kuvaona kuti vanyerere plus vakapusa pusa. Ah, manejani kupusa. Ha, pavanhu vese anoshusha murume wewe kushusha chaiko chaiko. Mazuvano handichambonzwa kuti muri kurovana ini kana kuti muri kurova. Mazuvano vanenge vachinji. Ah, tichamboitira nezvekurovana. Ndinomurova malinjani. Aikazve. Kurova murume wese uya. Mune simba kumudarika here malinjani? Inini ndikutoshandisa advantage yake yekusaona. Muna mato yangu ndiye kuti dai akasasvinura. Manje mukanoripoterwa kumaprista amusungu here? Amuzi makumbunyikidza kodzero dzemapofu here? Handisi kumbunyikidza kodzero dzake. Iye mbondirovawo wani. Ndakungodzoserawo. Tit for tat. Inga zvinonzi kurivhenja ndekwamwari wani. Imimi madima pamwari chinzvimbo chake. Zvamuri kuita izvi munopinda gena nazvo. Handinambotora chinzvimbo chamwari. Mwari ndivo vakatomita buku kuti inini ndidzosere paimbondirova. Mwoyo wenyu zvauri mukukutu. Makati muchiri kudanana iyemi kana kuti mangogarirenyu vana pano? Haa, kundida. Kundida ndoko anotoita. Nekuti kungobva pari hanzi watoenda kuna Bernard. Kungobva pari hanzi watoenda kunofamba Life. Ah, ingava neruchengera. Saka muri kuzvimaneja sei? Kweko kupfambalaiza ikoko kondokuita sei? Kupfambalaiza hanzi kuita chifambi. Apa munhu wacho andinonzi ndinoita chifambi naye ndi Bernardwo zvake. Bernard? Bernard Maglobo here? Kana chiri chokwadi manga mapererwa zveshuwa sisi vangu. Chokwadi, chokwadi chekwe. Iwe unotobhiliva zvinotaura namalinjani. Malinjani anopengo. Ini chero zvikanzi ndashaya munyu. Handimboite chipambini. Asi iye Maglobo wacho asakambokusvita ishoko here kana kuti akambokunyangirai? Inini ndinozvishandira nemaoko angu. Kugarden kwangu kune tumavheji changu. Kumunda kwangu kune chibage. Ndogaisa, ndosararamira nevana vangu. Ah, inga munozvishandira semujuru. Saka inini ndakatowanikwawo ndizvo zvandinenge ndakuita. Ah, uchiwanikwa naniko? NaFrancis. Francis, malinjani, hapana kana chikambosiyana paivai. Munombonatsomushorereiko muchinda uyawe? Munhu anonatsozvigona kuzvitaurira chirungu chake fluently ndiye munhu anodiwa namai vangu chaiyeyeye. Aikazve, fluently, iwe tirabuda mumukanwi wemako here? Inga mazwano uri kudzidza. Zvamai vako, zvamai vako zvingatedzero here zvii? Ini here, zvinozongorambira pamukova. Asi kumwe kwese uku ndinenge ndichitokavakava. Aiwa, chero zvikanzi uri dofo. Nemapembedzero anoitwa udofo namai vako. Aiwa kunjera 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 Mwari dai mati pamwe kunjera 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 Ziva yacho ine feso kunjera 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 Ine minzwa inobaya kunjera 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 Rai, pana madhoba chaperera upenyu hwangu pana. Asi ndombo mangu mugorira. Sati ndazvisungirira. Ende tsvaki zvekutanga ndaseta. Asi zvimwe zvachoka, zvinoda utsanana so. Kazi tipa ndudawo zvurayira. Ndodosera ipapo. Ndinotsvaga madivira. Ndizvurayi afara akai. Ataida kuti chungurudza. Apa ndomuchepesa.
pedza kudosa pana. Ndobva ndazouraya. Ndamunda pedza. Ah, ndakagadza mashoko manhapi tapi. Hausika. Matapra unanzva. Malas. Ndomtana udwani kuyo. Ah, ndiyo malijan. Kuyo boitsa parodinda. Ah, nine, nine. Ini ndinoona here zvekuti munondibvunza kuti ndiri mugwagwa kana ndiri mudonho. Ndiwako malili. Kwese kuno. Kwewe, wabva sei mumba kwako? Inga kune chimbuzi wani? Tarova muzira wako. Aiwe muchinda. Ini handikuoni zvangu ka. Asi munharaunda munoka. Vanondiziya ndonzi malili ini, malinjani. Kana ini singatokuziye mudhara, hauna mukurumbira. Unenge uri nguva yarodzi mudhara. Mfane, auziye malili, malinjani. Ndinako Franzisa wirewo. Ndichobva mumba kwako, ndakandicho kutsvaga izvezo. Franzi, Franzi. Wanga une nyaya ei? Kasika ndine kwandiruda kuenda. Ah, malinjani, zvoda takamire. Mati gara apa shanya yacho ndotakagara pasi. Papi kona ei? Ana nemfana wangu. Franz, basi ndobva ndagara. Taura nyaya yako ndine kwandiri kumhanyira iyi. Ah, nemaprofa anotomhanyawo. Ndakumhanyira kupiko? Kuyo mamalinjani. Wakufamba wakazvisunga chitirobhomuro. Asi wamombe kani? Kana, handisi mombe baini. Ndafunga kuzvipfuudza zvangu ini. Ndorwendo rwandiri kuudza kuti ndiri kumhanyira. Malinjani ndombifaniwo. Saka chike kuti ufambe kunodoserawo. Wadungo zvisungirira. Uzi dosera in the process. Asi vataura chokwadi, kudenga kunodiwa vanhu vakachena. Ndakambonzwa mufundisi wedu achiparidza nezvekudenga achitanzwa kunodiwa vanhu vakachena. Ini zvemabororo mbano wangu ka, ndakasiya kare. Munhu wemabororo ka, akafa. Asi kanodo ndimutse ka, ndomutsa basi. Zvakanakira panorwa vanhu. Vanhu vanosvika vachibata. Vozobvunza kuti muri kurwirei. Mudzidzisi, muri ebwe here kuzodaira kuti vanhu vari. Bamini ka. Hamuzitomboziya zvandiri capable kuita baba. Motozama zveng'anga. Kozi zvibhakera zvizikanwa. Ndokona kukutirai makatipa. Saka zvandiri kufunga panapa nepfungwa dzangu. Ndozvauri kufunga here mbani? Zvamuri kufunga nezvandiri kufunga zviri different. Brenze ine dzangu zvakasiyana. Mutema ana chakanaka zvitokwati. Ndofane ndakakuona musumo uchibuda mundo. Isina kana magambuzi chaiwo. Asi nhasi unoona kutongwa hwina million. Icho chapindwa nechando icho. Chibebi chako chiriko, sapindwe nechana. Chakatokumirira ichi. Ha? Ndenge ndabatwa nekutya kufungizwa kuJustice. Saka kuti mwana ari kutode. Saru. Saraito taro kuti hembe dzei dzinoda mupono. Waninga tsepetari. Sanditaurire mpanami. Uchiti Saru anonyatsogona kutsepetedze. Uyo yako iyi kuti yakadyiwa nemombe dzei. Ivori nyaya kuti aine yedu yakafa. Aine yedu isati yafa. Bvunzai pachikora. Vaindiziyo. Ndakamboda kutwa head boy chai. Justice ile kuaina ke ngatingosiyane nawe kupa kukaringa Saru anonyatsogonera kana pakuwacha kunyatsopipita zvimwe munozvionera meka asi chandinoziya my sister is the best ini nishungu dzangu padziri nini ndidzongoti ndingoonawo Saru ndingochinjana naye mashoko erudo so ndomvunzo kuti nhasi warotei chete chete mangu mashoko haasi ekuudza dzani remember indini baba atizvara chaiwo sorry baba papotse Asi muzive kuti kanthu kuchikoro changukurovai semarora nagara chipita. Ha unorova ko mudzidzisi. Asi uchingopedza unoripa aiwa unoripa. Babaka nezvingo kufavha iwe mimi. Asi mimi ka chiregedze kuti kana mumwe munhu wanhu kuchikoro kuti ini nasa tsvakarora nasi. Aiwa ndagofarisa nei. Iro grocery ramakaunza rava kupera pakuda mangwe makenengeni. Masitondido chaiwa. Justice inyakufunya kashansa mari yangu yese salary. Jikava zvipande zvenyu. After one was then chona kudeta sei ndogadzisa nyaya dzenyu. Chiripregedza mpano kwadoko. Kana zviri izvo hazvo, asi mbiri yako yehudofu yakafamba. Raini rese rinoziva kuti ridofu remakoko chairo. Wauko Sirivia, pano handina kufambira dzehudofu ini, ndafambira dzeupenyu. Mumbori seiko panapa? Ha ispano tigere chirungo shota chete kungojawo zvinenge ana mpunga ana chingwa ha but pazvimwe zvese izvo pano tiri right
Aisu kwedu, mupunga uzere. Asikungo ticheta maya wadu chuzizikane kutu mpunga uriko. Mupunga, mupunga makamu anepe. Mupunga, mupunga long story chayu. Kungo taroti mpunga, long story. Otu changa ngo chema. Ah, shichawezu. Ah, shukunia raza vani ndombo shukone edeni. Wadi wachemera kupa kwenyu. I was in the situation. Ndizo chaizo mukomana. Plus kuzoti vanhu paunonditurunura, ndotambudza mweya yavo wachoona rangu. Hazvingaiti vakomana. Smart tipi kuyaunayo malinjani. Handipapa paungogara. Watsvaire repapapa. Kuvanhurume, nemagentlemen anenge isusu, hazvina need mani izvo. Zvinototsvagurudzwa nevanhukadzi izvo. Iko akakudza kuti kunzi kuita uyanga ndokuita murume chaye akakanganisa. Haimbomira nyaya dzinzi uyanga yangu. Iwe malinjani, ndangani ito kutuaga utuite mnyewe wangu. Manye zwa uda kuzifuza, achita mnyewe wangu inini ndiyani panamu. I'm still here, Francis. Uda ujitruwa janasi heri. Na utika nasiri janasi, ini mzimayo wangu arufani ragura raguri za mero. Iwe mjarewe, akudzo tiyo kafa anori za mero ndiyani. Iwe, asi mkazo wako atanga, kutia kumbumba kumbupanzi. Kaneri ulizi nadao zura yaka. Hausa zuurae maniyo malinjani. Unowani wanyasha na ngwari, makesi zwaya tuandira mani. Unowana mge mkazi uo. Akana zuru zwe kufambala isa, andisata angunda ane evidence. Asi ninika, na hongo zifuza, asara agari. Sakena nchade guru ure. Kana wanarugu zuurae rani na wewa kazi. Sakeo malinjani, tell me something. Iye mkazi wadao tizo. Wili wanga wanyure. Kana hongo soro wanyura wili. Nukuta grashi pepe zizu. Obvo wanyura wili. Mukadzi waruda kutiza ye. Obvo wandipa ini. Danita ni kutia pashure. Ah, nawe Francis. Unoko dao tura mukadzi wangu sei. Kwe uwa kwa wangu chitu udai tura mnyai. Unengu wa msia nani? Kwe uru guru wadzi wanene mdara. Hantu unengu wa sia nyika? Na isu wako mpano wangu. Mwena dao ufanyo wadzi wanene. Don't worry mdara. Vana wako kwa bisandi chichengiti. Mpapa kwe u. Pana na girls. Bisandi chita wana boys. Do balances. Mali. Satumbu batika anavu. Ndurungo chambe. Inini ni mudzimai wangu. Titoti pa serious. Kusa ndukutu kuchaga kutute satumbu wangu. Iyo shangwari. Na ndisi pa kutamba inini. Iyo mdare, unogara pa farm number ani. Dino tora angu mudzimai wacho. Hakuna shura unodarika ye. Iyo mnunguna. Zita unombonza ani yo. Mdare, zita rangu ndetu kwa Lazarus Mashoko. Ndogara pa farm number 333. Lazimu wangu mbomira mani. Saka, jara mali, iyo wapakapu, mbomira kuzurari. Wote mwanu famisila nye adzangu. Pakadi. Ha, ndoita. Ndorega. Ndoita. Ndorega. Ha? Rega, ndingo ita mani. Dozo nguwa na ochaka naka chandie ndaita kudengo. Ifa kwa mdara. Shangwari, kano shita mnyai, jiripo ini. Lazimpanani. Apasi pesega, kano shanda usawi. Malinjan na moms vechimoko changu. Vane ukama, saka tinenge tine ka advantage. Iwe Franz, kamusikana kako ndekapi kwa kandisinga zivi. Ndakamboka one erikanti kakazvarwa ndabofu. Iwe Malinjan, hauna 2 years weta bofu iwe. Saka kuti nini manje, ndidane kamusikana kane 1 year, 5 months. Zvinhu zvachoka, shandisa njere iwe. Asipo wakaita bofu, wakabva uraye imwe njere yeshanu. Franz, usatuka nyamukuta. Usatua rako. Tisati tashukapa zitare munu hodo ndiite mnyayu. Iwe zvekurore sazvacho, watu wa anazwe. Franz isika, usatuora kurora sedambe yu. Chakira ikuno, haidi mnyayi. Naa, saki ufunga kwa kufunga watinini kafambira zingisina msuru. Famba bamba kwa mkuyamba kwa kwenye chakira ikuno. Indasia ndiwe shamani. Wakaro na mkwe kutema ugaririkewe. Ukata 3 years, uchirima. Sichiri kwa hirezo utema ugariri.
Shaka sarango ye msinga birezi. Haa. Ugadi zveguwa na zvimbori mandiri here. Ndakangoendesa tsvakirai kuno chete. Iwe malinjani. Saitango kuendesa kwakaitisa tsvakirai kunewo yanga iri choice yako. Ndiwe wanga utori nayo, wanga usina choice. Shuwa mudzariwe hapana chaonacho. Munada kusungirira negavi, tsvadzotingo sitambo yakasimba. Kana kutingo mushongo wemakonzo zvavo. Ya, mfana wangu, waine good idea. Ndodama manje. Iwe malinjani. Mushonge makonza wadure. Ndinawo kumba. Kana wafunga zvura yaka unoya ndokupa. Bati we usazozvura, usati wapedza dare rangu. Haiwa, uchiri ndopa ndichazvura here baba naive Francis. Uyu mfana hato 32. Anosara akapambalaiza nemukadzi wangu. Ha? Mosquito rikuruma panapa. Francis, ticha continue nerwendo rwedu here kuti akutopirekedza mudaro. Ha? Todzokera. Na pregedza mudara zvokunoda asi nemoyo wangu unondirambira kurana sina kuona saro asi ngatingopregedza edu mudara tuzvistana mangwana. Francis uda kurora kwa muchenjeri kani unenge waba munini wangu kana zvirizvo zvandiri kufunga akomana pana baba rikuruma nemosquito netsore nyaya dzedu tichifamba simuka kwa mutakure ndava iwe shama linja ndopa ipa vananga kuti iwe nevanhu vacho. Pinda mepo, mepo zaka firinga. Kukutore wana karinga iwe. Kutore wafungwa zemunu wangu. Makataba nato. Fungwa zemunu wangu. Makataba nato. Nato. Makataba nato. Samba nato, fungwa dzemunhu wangu, makatamba nato.